tatakura navo zuva ranhasi kuti muzviziveka kuti kana tichitaura kuti vana vechikoro vakangofanana nevamwe vana vechikoro, kupfeka chete kwavanoita magamens kwasiyana nevamwe vese, asi kudzidza kumwe chete, nyika yeZimbabwe imwe chete. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndinozviziva kuti vana vese vechikoro vari panapa vese vachamhanya kunosubscribe ku Drumas Media kuitira kuti vagoona chikoro chavo vagozviona vachisangana nemhuri yeZimbabwe. Muri Zimbabwe, zita rangu ndinoitwa Leticia Mazero. Ndine Drumas Media. Ndinoza pari zvino tisataonana tisatakusana. Ndinoimba kuti mazuva anotevera muchange muchindiona ndichibudawo pazvirongwa zvakawanda. Ndaihope kuti tichava nenguva yakanaka. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Zita rangu ndinoitwa Menishwanzi J Chingwena. Ndiri munyori mukuru wesangano revadzidzi kana kuti mutauriri warene. Zvandingataure nezvesangano redu rinonzi Joane Masowe wevadzidzi vaJesu. Kutanga kwakaita sangano iri ndekwekuti muna 1931 pane ainzi Shoni Suspense akanga achishanda kuHarare ari mugadziri webhutsu. Saka aidzichaja ma6 pence. Ndosaka vakazonge vamupa nickname yekuti 6 pence Shoni Masedza Suspense. Saka akazorwa nomweya mutsvene wakataura kuti ndini Joani. Saka izwi ramurova akabva azotanga mission yake yekuparidza, asi akati tinamate musi wechishanu, akati zvetisanamate nemabhaibheri. Akanga atoti vanhu vasaende kuzvikoro zvevarungu kana kunotsvaga mabasa avo kana kutora zvitupa zvavo zvese. Akanga ati zvese zvazifanira kuti zvinge zvichiitwa. Nekudaro nekufamba kwenguva zvakazoshanduka zvazvo. Muna 1932 akabva azosira basa rekutungamirira kuna vamudyiwa dzangari vakanga vachibatwa nomweya mutsvene uchiti unonzi Jesu kana kuti Emmanuel. VaEmmanuel vakatakura basa kubva 1932 kusvika 1987 ndokubva vazoturira basa kuna vaWimbo vanozikanwa zvakare nokunzi vaJewish Lakians, vanozikanwa zvakare nokunzi vaMaginista MIGS kana kuti vamudzidzi. So ivavo manje mugore ra1931 ndivo mugore ra1991 60 years kumashure kwese kuti ainzi madzibaba nemadzimai. Ivo ndo vakazoti zita rekuti madzibaba nemadzimai harisi rokunamata, rinongodurira chiti kuti varume nevakadzi. Ndo vakazonyatsojekesa zvinhu zvese pachena kuti munhu kana achitendeuka anonzi mudzidzi. Hence kubva 1991 kusvika 1996 vakanga vachidzidzisa vanhu kuti vabve kwataiti kuchiIsraeri, chinamato chaisanganisa vanhu vamwe vachibatwa nomweya yevarungu, vana Mozisi, vana Elijah naAnani. Vakati mweya mumwe chete wakabva kudenga ndiJesu ndiwo unofanira kubata vanhu. Ndopa vakataura manje kuti kubva manje so nhaka kana kuti nhoroondo kana kuti legacy yesangano redu yaigona kuzosvika pakuzoti inoparara. Sangano redu isusu rakatanga 1931
rakatangwa nomurume uyu anonzi Johani. Zita rake charo kuberekwa ainzi Shoniwa Masedza Suspense. Johani ndo zita remweya mutsvene raaishanda naro. Aizikanwa futi nokunzi muzaruri wenzira, iri nzira yokunamata kana kuti vaizwi. Uyo haana kugarisa muno, akangotanga 1931 1932 akanga akubuda munomu achienda kumaZululand. Then muna 1932 ndo pakabva pazonzi avainzi vamujigwa dzangara ndo vakazoita take over. Vaita take over, ndivo vakazotakura izwi kubva 1932 kusvika 1987 vachibva vazoita hand over leadership kuna vaWimbo. Ava ndo vanonzi vaWimbo, vanhu kana kuti zita ravo pachitwa Aaron Mukuta, vanonzi vaWimbo kana kuti vaJoas Lekians kana kuti vaMaginester MIGS, vazofa vakunzi Maginester MIGS. Mazita aya vainzi futi Cleverman kana kuti Mudavanhu kana kuti vamudzidzi. Zita rokuti vadzidzi rakatangwa naivo nababa vanonzi vaWimbo. Ndo vakaunza vanhu kuti vatange kupfeka magemenzi ane macolors sezvamuri kuona kudaiso sekutumwa kwavakanga vachiita. Muna 2012 vakazosiya vaapoinda manje kuti ava vari apa mambo kana iye anonzi Ishmael Magodi rekunambata vanonzi vaSteblon P. Tinovaziva futi nokuti baba asangano ava vaiva muyera moyo vaJohana, vamudyiwa kana kuti vaEmanuel vaiva muyera gwai, vaWimbo muyera mhofu. Imhofu iyi ava mutupo wavo wakasiyana nevamwe vesa. Vanoyera kamugaga kanonzi membwe ndeve mhara ndo mutupo wavo. Ndo zvinoratidza mai kuti zvinhu zvokudenga izvi hazvisi zvokuti seni ndiri panapa ndiri munyori mukuru wesangano zvinoti kana ndichinge ndafa mwana wangu anoita take over kana kuti ivava vakafa kuti mwana wavo ndianosita take over. And chimwe chinhu kuti chinoitika ndechokuti munhu wese anotungamirira anobva asiya agadza ari kuzotora nhaka yake iye ari mupenyu. Vakasangana mujeri naManuel zvakabva zvanzi ndatokuropafadza ndiwo uchasara uine vanhu ini ndakubuda kunze kwenyika. Ava vakazoshedza aWimbo vakati ndoda kusiyira vanhu. Ava vakataurira Steblon P kuti ndiwe uchava wandapa kutungamirira pamudzimu unerane ropa rangu rese. Saka zvichidaro manje zvekunamata zvakaitika futi kana kuna Moses asati anyangarika akasiya agadza ende Joshua kuti ndiye aizotakura vanhu kuti anovasvitsa kuKenani. Saka zvaMwari munhu anogadzwa nearipo achiri mupenyu nguva zhinji. Zvakasiyana nezvido zvokuti unomirira kufa potuzonzi chitsvagai kuti akasiya anzi chivo kana kuti kozonzi ngakupotere mudzimu. Iwo mweya mutonobva wasiya watigadzira futi munhu. Kana Jesu akasiya ati Peter ndokubva amupa mudonzvo wake akanzi chengeta hwai dzangu, anobva ati ari mupenyu obva atosiya atogadza. Mataura nawe kuti vakasangana mujeri mhosva yavo yaive zvazvaita ndezvokuti varungu vakanga vasingade vanhu vanobatwa nomweya mutsvene. Zvokutoti kunamata kwamunoona vamwe vedu vachinamata usiku musi wechina chava chikonzero chokuti varungu vaisada kuona vanhu vakapfeka magemenzi. Nyaya vairambira moziva kuti varungu havana vasatani. Satani uye aitozviziva kuti vanhu havana Jesu wanova mhandu yake huru yekudenga. Aiziva kuti mweya unovana mweya mutsvene. Saka varungu vana vasatani vanobatwa nomweya kuti moziva kuti Satani ndiye mukuru wenjuzu dzese idzi, ndiyo mukuru wemadhimoni ese, mukuru wemashayo ese. Haangatadzi kuziva kuti apa ndopana Jesu. Saka masangano avo haade isusu vapostori. Ndosaka vakuru vedu vese vakasungwa. Mataura kuti Satani ndiye mukuru wemanjuzu. Zvinoreva kuti manjuzu ndaa Satani. Njuzuka shavero njuzuka ndi Satani kai arisoro kuna Mwari rieri. Amona mabasa areni zvokuti rinoprofita kana kurapa zvezve zvinongofanana nokuti tino mashave anoprofita futi. Njuzu ikange
tomboti samaini vangu vakange vaine njuzu makavaroora imimi. 1 munhu anonjuzu haiti murume 1 ende haafi ari mukadzi wako munotorambana chete. Number 2 muroi futi nekuti munhu anonjuzu hapana murume waasingade waanongoda iti kutora anoswera akangomutarisa chete anoswera amutora nomweya iwoyo munhu ane njuzu. 2 akakupikira kuti uri kufa mangwana chanoswera wafa. Mazvionaka. Saka munhu anonjuzu painotora munhu kana unomugarisa pasi pemvura apa hamurangane nomuridzi wemwana wacho. Kungotora chita zvina zvakana kuti mukadzi wako anogona kungotorwa chete ukandosiwa usina mukadzi ende makangoipotsera chete zvainoda munhu anourayiwa hamuna pamunorangana nayo. Mazviona. Saka zvese zvinana njuzu zvezve hazvisi kurutirwa Mwari. Saka munhu akatora nenjuzu akadzoka nechivanhu anenge munhu waSatani. Haasi kuna Mwari. Chivanhu ka tradition. Zvavarikuedza kutaura chera ndezvokuti mudunamata naye munhu nasuno obva atorwa njuzu paakuzodzoka akubuda hamuchamudi. In the first place munhu watiri kunamata naye haafaniri kutorwa nenjuzu. Anotorwa sei nenjuzu yakachengetwa nomweya mutsvene. Ndo basa revaprofiti rokufanira kutoziva kuti uyu munhu ada kuitwa chakati uyu. Mazviona. Mweya mutsvene ndopaone kutaura kuti iwe ndombokupa example yekuti inini adzimai vangu vaine pamiri pamukomana wanda kuratidza uyu aine paine 1 month pamwedzi wechi2 amai vevai vandatsanangura vevai vandabata vevai uyu akanganisika uyu vakanditi vakatoti tsanangura vakati amai ava pavachazobatsirwa vachange vakabatwa neBP hombe zvoti pachange panotori nomushina apa unongochiratidza kufema kwemwana taiva kuguruve asi zvakazoitikira kuHarare manzwa ega kuparire nyatwa shuwa vakaiswa pamushini iyoyo vakanga vakazvimba kuita matanda vakatitsanangura kuti asi zvichange zvakaoma zvaitwa nevanhu vokumusha kwenyu asi muchakunda nokuti musi wamuchasununguka ivo muchapotsetswa naMwari ende vakauyisa nhasi vachifunga nhasi vachasununguka ndobva varegera havana kuzoparetwa mangwana yavasina kuuya ndiyo vakazobatsirwa but vakanga vaita kuzvimba vakatozobatsirwa na 10 PM dzeusiku exactly zvakataurwa about 8 months ago ndozvazvakaita. Saka iti kuti isu munhu haafaniri kutorwa nenjuzu richinamata naye. Asi mubvunzo wangu unoti akanga adzoka. Ndabvunza kuti paya imimi munotenda here kuti kune vadzimu? Tinozviziva kuti variko. Asi munoziva here kuti njuzu kuti izoshanda pamunhu inenge yatotsvagwa nevadzimu vemunhu iye? Kuti hapana munhu ane njuzu asina mudzimu uri paari. Njuzu yeye hairespect mudzimu womusha menyu kuziva kwandinoita. Mudzimu ndibaba wako kana amako kana asekuru wako kana vakafa vanenge vachitaridza kuti vanofanira kunge vachikuchengetai imimi vachiuya vachizochengeta vazukuru vapenyu ndo vatinoti mudzimu iyoyo. Saka kuti uwane munhu aite mweya wenjuzu vadzimu ndivo vanokontrola mashave ndoda kuti muzive difference between shave nomudzimu. Mudzimu ihama yenyu imimi anenge afa aine dzinza nemi. Mashave inongovawo mweya yanikatoisa kusaidi kwemadhimoni pachirungu. Mweya iwoyo ukangokuyemurawo uchishandiswa naSatani. Normally vanobatwa nenjuzu vakawanda vasikana vakanaka kana kuti vakadzi vatsvuku vakanaka ndo vanodii manje ndo vanoshanda navo vanenge vane chimiro chokuti kana dai vakasangana tumamisisi twetwe zvokuti kana dai uchirota njuzu inetenge yakaita chimiro chokunge kamisisi kwomurungu. Mazvionaka. Saka njuzu atori mashave echirungu and then kubva kutsanangura yandapa yokuti murungu mwana waSatani mashave echirungu iwowa enjuzu ayaya. Mazviona. Saka mudzimu wakasiyana manje nechi kune vanhu mumwe anoita shave rokuvhima rokuti because unondigira pfuma mumwe anoshave rokurapa but shave hachisi chinhu chinohukama newe chete mudzimu. Mazvionaka. Saka
aya ese ari kusaidi kwemashave aya hatiyaverenge kune zvakanaka. Kuna Mwari toziva kuti munhu wese hakuna kwazvakanzi vanhu vachaendesa vanhu kuna Mwari nekuti vanenge vane zvavo zvavakatadza. Unogona kuti ndatambira mudzimu wasekuru wangu but iye anga ari muroyi, mudzimu watete vangu ivo vanga vari varoyi, kana kuti vanga vasina musha. Ukapuwa zita ratete vako vanga vasina kuroorwa haurooreke. Nhasi chaiye tatouya nopfuma kuti kuroore unganzi abatwa nechikomba kana kuti zvazodai zvinonetsa. Saka kana zvadaro mai ndosaizotisu kana vadzimu vacho vakudai kuti munhu anga anoshavira rake rokudya kana rokuita sei, ukangopa munhu ite zita rako chete zvakanyangara zvaaitiswa noshave ndozvokubata ipapa, ndo dambudziko racho. Ndo zvinhu zvatinobatsira isu pakurapa kwatinoita kuti zvamusingagone kuona nenjere dzesayensi zvinodawo mweya mutsvene. Ngatiti for example zvimwe zvinomboitika zvokuti mumigodhi munoshandwa umo vanhu akanga wana mugodhi make anobva aona muna Nyambobo, izvozvo hauna any other scientific way yokuti ungabvise Nyambobo ari kuoneka imomo, asi isu takazvinamata zvinobva masaramusi acho kana nyoka dzaizo zvinobva dzabuda. Isusu chinangwa chedu pakunamata ndechekuti vanhu kana vafa vazoenda kudenga, tinotarisira isu tinobhilivha kana kuziva kuti upenyu hwemunhu hauperere musi waanofa. Tinotoziva kutoti musi waanofa mweya wemunhu unobuda, kwosara nyama neropa ndo zvinosara zvichiora. Mweya wake unenge wakufanira kunowana zororo. Ndosaka tinozviziva pachivanhu chedu kuti tine vamwe vanhu vanotoita zvipoko, tine vamwe vanhu vanodzoka vaiti vari midzimu vachidi, asi kana munhu achinge anamata anotorwa oendeswa kunzvimbo tsvene nemwanakomana waMwari achimirira zuva rokutongwa. Saka kunamata kwatinenge tichita tichirambidza vanhu kuti vasaite upombwe, tichiti vanhu vasabe, tichiti vanhu vasaite utsinye, vasaite mabasa ese akaipa, tinoitira kuti nyaya yokuenda kudenga inoitwa munhu ari mupenyu, ndo paanogadzira unhu hwake hunowirirana naMwari. Saka asi pamachechi ese isusu wai tichizoti mweya mutsvene ndo wakabva kudenga, ndo unoziva futi paunoendesa mweya wemunhu. Aya mamwe machechi ese ane mazita evanhu avanogadzira zvavo vachiita mareformed ekutofunga zvavo ivo vasina kubva kudenga, zvinoreva kuti naivo havatoziva kuti ko mangwana munhu anoendeswa kupi. Saka nyaya hombe iripo ndeyekuti vanhu vanofanira kuziva kuti kana munhu afa anoda kuzorongedzwa mweya wake uzopfekedzwa sarafini yokuti vazonofara nguva yekuzinga nyika ino yatongwa. Ndo chinangwa chikuru ichocho. Saka takaona kuti zvakakosha kuti tidzidzise vana vedu kubvira vari vadiki kusvikirawo vararama mazuva avo epanyika pano apfuura. Fezi yavo epanyika kana yachinge yapfuura kwakaenda fezi yekudenga. Saka hatitarise kuti upenyu hwemunhu hunongogumira ipo panyama yake inotora nebeginning nepainoperera. Mweya wake pakugadzirwa kwevanhu, mweya wemunhu unoiswa pamunhu ari mudumbu mamai vake. Ndo sainzi dzaMwari dzokugadzira vanhu panyika kuti vawande. Saka kopana uye midzimu munoti kudi mune muchiti munhu kana afa wato mweya wetsvina here? Kana munhu afa ati muti mweya wetsvina,
nokuti tikangoita munhu wese akafa mweya wetsvina tinenge tichikanganisa. Paya panonzi kudza baba naamai vako hazvirevi vari vapenyu chete, nokuti remember chiri kuita kuti munhu ange ari mupenyu mweya uri paari. Kana wabuda toti heresi mweya uye wakanga uripo kuti wozoberekwa toti ndisatani. Tikangoita munhu wese akafa mweya wakaipa zvinoreva kuti vanhu vese vari panyika panapa kana vafa vamweya wakaipa. Zvino Jesu zvaakafawo tomuti here mweya wanga wamweya wakaipa? Munhu anoitwa mweya wakaipa maererano nokuti anga achita chi ari panyika pano. Kana akaponda vanhu anoita mweya wakaipa pakuti haaende kuutsvene, anoiswa kuna Satani. Saka kana waenda kurutivi rwaSatani unobva waitwa mweya wakaipa manje, nokuti mweya wakaipa mukuru ndiSatani. Tochiongorora pachikoro chenyu chino, ndinovimba kana ndisingakanganise ndicho chega chikoro chatingati chemapostori boarding school, hameno kana kuine chimwe chevapostori vadzidzika. Ndiyo ino boarding school yatinayo pari zvino. Vasiri vadzidzi kune mamwe futi zvikoro zviripo zvevapostori ka? Ndakanzwa kuti kwaMarange chiriko, Marange high school. Ndanga ndinoda kuongorora pakutora kwenyu vana vechikoro for form 1 or whatever, munotarisa chitendero chemunhu here kana kuti munongotora chero? Tinotora munhu chero kusiya kwemurungu chete. Murungu hamutore? Asi munhu mutema tinotora. Sei musingatore murungu? Chatisingatorere murungu ndechekuti takadzokera kuti varungu vakauya sei panyika pano. Tinoona kuti zvinonzi Mwari akasika Eva naAdamu vari vanhu vachena. Asi Adamu asati atora Eva somukadzi wake akabva atorwa naSatani, akauya ari mufananidzo wenyoka. Atorwa naSatani ari mufananidzo wenyoka ndokubva amitisa Eva. Eva aita pamiri, ndopaya pamonzi Eva akanga akuti uya ndikuratidze muchero wepakati. Azoratidzwa manje ndopa vakazoti onai hatina kupfeka, votanga kutora mashizha vachipfeka. Asi kanhumbu inobata kamwe chete. Nhumbu yabata yakazobereka mwana ainzi Kaini. Vazosarawo vavega, Kaini akura vakazoita mwana anonzi Ebheri. Vakomana unfortunately Adam naEva vanga vaita vakomana vaviri chete, kunova ndokunobva rudzi. Vakuzopira zvipo, Mwari haana kukanganwa kuziva kuti Kaini uyu mwana waSatani. Ndokubva vadini vakupira zvipo nokuti kudhara waitendwa kunonzi chipo chako chawapa chasvika kuna Mwari, nokuoneka kuti hutsi hwacho hunobva hwati togo kuenda mudenga. Saka waEbheri mwana waAdamu akasikwa nomufananidzo waMwari wakabva hwati togo kudenga. Wakaini wakabva hwatadza kuenda kudenga, wakabva hwaramba uchitenderera Kaini. Ndobva vazviziva manje kuti kureva kuti panapa Mwari wekudenga aramba chipo changu. Nejelasi ndokubva auraya chi? Ndokubva auraya Ebheri anova a true descendant yaAdamu akasikwa nomufananidzo waMwari ari munhu. Saka kureva kuti kwakabva kwasara mwana waSatani because rudzi rwemunhu runobva kuna baba wake. Saka zvadaro manje ndo zvakaita kuti vana varungu vese izvozvo vano utsinye hunoshamisa, vano njere dzinenge dzaSatani dzoutsinye. Ndosaka makaona kuti munyika dzakawanda kwasikwa vanhu kuti naMwari vakaenda vachiuraya. KwaAmerica vakauraya manhengi ma-indigenous people. Kuna Australia kwese vakauraya ma-indigenous aborigines. Saka varungu vadaro manje. Jesu chaiye azoya panyika panapa aitotaura kuvarungu achiti vana venyoka, vane mugotsi makaoma kufana baba wenyu Rosifa, makanaka kunze soguva mukati munotsvina. Vanhu vaitaurwa izvozvo vanga vasiri vanhu vatema, vakanga vari varungu, vana madescendants aSatani. Saka paya aitaura Jesu achati vana venyoka vane mugotsi makaoma kufana baba wenyu Rosifa. Zvino Satani uyu akatandwa kudenga. Saka kutandwa kwakaitwa kudenga manje takanamata nomurungu kana kuassociata naye to the extent yekuti naye nenge Mwari wedu haafari. Nokutoziva kuti patinofa murungu iyeyo anova descendant waSatani haaende kudenga nokuti baba wavo inova ngirozi hombe Rosifa yakatandwa kudenga, haana kuzonzi achatenderwa futi kudzoka kudenga. Saka isu hatinamata nomunhu nokuti mweya mutsvene unotidzidzisa kunamata wakati makanamata nomurungu mwana waSatani.
mozoonekwa manu vari kupinda kuenda kudenga mese munotandaniswa. Munhu ukaona munhu akambokubira pamba achiuya nomumwe munhu, you don't accept vanhu vacho vese vari kuona. Saka ndokusatora kwatinoita varungu ati vatore baba raizvozvo. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe, ndicho chirongwa chatinacho zuva ranhasi, apo tiri kutaura nevechechi inonzi vadzidzi vaJesu. Timboedza kunzwisa kuti chitendero chavo chakamira sei. Our school students love High School came about from a prophecy from the late pastor of the school, Mama Teresa MIGS. The school has been progressively accelerating through the infrastructure development, the pathways. We are really proud of what the administrator, the change itself, and the school members are contributing for the school to accelerate every day. And right now, we are looking forward to our examinations, phone and evidence. We are hoping that we will pass because the activities of the teachers and their hard work they are putting for us to pass, it is highly that we will make it. And also, as an upper sixth student, I'm doing arts, and I really hope one day that I'll achieve my dream of becoming a lawyer one day. So I think with the help which I'm getting from the school, from the change side, and all the effort that I'm getting from my teachers, and the support from all the administrators, the teachers, the headmasters, I really hope that we will all make it as one CZT, one school, with all the unity and all the effort and the support. I'm really hoping for the best. Do you like music? A little bit. Who is your favorite local artist? Your praise. Jah Praise. Oh, maybe you can give us just one song to sing for us. I'm a terrible singer, I'm sorry. Eva amitiswa na Satani kana na Lucifer ari mufananidzo wenyoka. Ndo paakazoti uyu agara na Eva. Eva azoziva kuti ndomamirira zvakaita ndokuchiudzawo murume wake mumagwaro angati nezvemuchero wepakati. Ndipo vakazoona kuti isusu hatina kupfeka. Vadaro manje uyu akazenge aberekwa vaviri manje kuti Adamu naEvha vakazitawo mwana ainzi Ebhero. Ebhero iye akazourayiwa ndobva kwasara Kaini. Kaini zvake akazotiza asi kwese kwaakazoenda achibereka varungu kureva kuti they were descendants of the devil. Saka by them being the descendants of devils havagone kuti tinamate navo kana tichinamata zvoda kuenda kuna Mwari kwakabviswa kuti devil wacho. Saka naizvozvo isu hatibate murungu pamusoro for that reason. Hatide kana kudzidza nemurungu nokuti even makatarisa muno muZimbabwe murungu chaiye akakuona murodhum hakutakuri wakanzi wafa hazvina mhosva kuti une zita rakafanana nerake uchinzi George ukaenda kuna Mr. George kuti sazita wako afa apa hauyeko. This is why makaenda kuHarare kunana Chitungwiza uko varungu hakuna kana hwana ariko, hakuna kana one day ramukambona murungu ainzi aenda kunotandara ikokwe. Kana panovigwa magamba edu havaendipo unless vatoona kuti takasaendapo zvinoti affecta somehow. Saka izvozvo manje ndozvinoratidza kuti varungu havasi vamwe vedu. Jesu mwana waMwari akati vana venyoka vana mugotsi makaoma kufana baba wenyu Lucifer. Zvino hatinganamate nevana vokwaLucifer isusu. Ndosaka bhaibheri ravo takarikondema. Zvinamato zvavo machechi avo ese takaakondema. Zvavakauya munomu vachiita sekunge vari kuparadzira gospel, vana mamissionaries akaita sana Robert Moffat ndo vakasainisa vana Lobengula kutorwa kwenyika ino vachiita kunge vari kuita zvokunamata vachinzi mafundisi ekunyeba. Ari mafundisi akanga achidzidzisa kuti vanhu vatema varambe upfumi hwavo vachiitisa mabeatitudes ekunzi blessed are the poor for there is the kingdom of heaven. Ivo vachituta upfumi vakakomborwa vari kuchema nokuti vachanyaradzwa ivo vachifara. Asi anenge achinze anenge achititwa izvo manje munhu mutema vakatisisa vabereki vedu iye zvazvo vauya munomo vakaisa
vakapamba nyika ino nzvimbo dzese dzaiyera muno munyika medu muno ndo dzavakanoita mahotera vakaita maloji vanhu vakuita zvitadzo imomo ndokubva ndokushaya basa kwazvakaita kunzi chivanhu chakapedzwa sei hachina kupedzwa nevapostori chakapedzwa nevarungu ivava nekuti nzvimbo dzese dzaiyera dzochi vakasvika vachiita zvinoita kuti dzimore dzakangoreswa nevarungu vakasvika kunoti munhu akauraya vabereki vedu vana King George vanani ndo mazita vaigadzira mamissionary aibva apiwa mazita ewana Howard vana St Alberts vanani vedu isusu vachitwa mweya yakaipa saka ndo chimiro kana chidimbu chokuratidza manamatiro atinoita mukunamata kwedu pamutemo yedu samazodza hatitendere munhu anotora mukadzi wemunhu ukangotora mukadzi wemunhu tinokutandarisa musangano iwe nomukadzi wacho munobuda musangano tinotendera munhu anoda kuroora kana akada kuroora zvake vakadzi vaviri kana vatatu hatimurambidzi chatinorambidza isusu nokuti zvakaongororwa kunzi varume vanonyeba achindiro mukadzi 1 iye ugoita magirlfriends akawanda saka takaona kuti zvakakosha kuti zviri nani kuti munhu aroore pano kunyebera kuti ndino mukadzi 1 iye wozoita vamwe masmall house asiri pamutemo ekuti vabereki kana Mwari haana kuitwa pamutemo izvo zvisizvo tinozvirambidza togovazve tinotsigira kwazvo hurumende inenge ichitonga hatindiro kuti tinge tichirwisana nayo kunyanya saizvozvo hurumende dziripo dzevanhu vatema dzinosapota black empowerment black emancipation idzo tinodzisapota to the extent yekutozora kuti president wokutanga akaprofitwa naMajenesta muna 1957 iye president aripo akaprofitwa futi naMajenesta ivava 2015 atishanyira panapa ndokupa vakatomitira zvokuratidza kuti ndiwe munhu wavagadza saka tinovatsigira sekuti ndiyo hurumende yevanhu vatema isiri yevana vasatani hazvirevo kuti hatite business trade navo tinoita navo but kwete zvokuti tivatopinda muupenyu hwedu hwezvokunamata kana zvokutorodza mwana kumurungu hazvisi nekuti hatidi zvokuti mwana wedu aroorwe nomurungu nomwana wasatani zvinovati kuna Mwari araswa mumwe mubvunzo wandinawo ndewekuti tikazvitarisa isusu mazuva mashoma apfuura kune mapostori akafira kumvura kuna Rusvingo imimi munoita sei munopota muchienda muzvidziva zvakasiyana siyana here muchibhabhatidza vanhu venyu kana yakwana nguva yekubhabhatidzana kwete isusu tine dziva rimwe chete pari zvino ratinoti Sinairo Basin Sinairo ndiro chete dziva risina kunyura zvakanyanya rane makore rakatanga 1952 mainzi ndo munobisirwa vanhu mweya yakaipa ndo munogamuchira vanhu mweya mutsvene vasina mbereko ndo mavanenge vachiwana vanenge vagadzirwa matare erufu ndo mavanonosunungurirwa imomo vakapiwa mhike yekunzi haafaniri kuroorwa kana kutoitawo chinhu chinobuda takamisa mudziva iroro anofanira kuti asunungurwe sezvaingeitawo dziva rakanga riri mhiri kwenguva rainzi Bethsaida vane maperembudzi vane mweya yakaipa ndo mavainoponera imomo zvekuti takatombotsamwa tanzwa kunzi zviri kunzi hanzi vanhu vanyura kuti veJohani Masuwe nofunga mangoona nguo kana dai dzinopfekwa nevanhu vatonamata navo nguo idzodzo dzakasiyana nedzakanga dzakapfekwa nevanhu vokurushinga hatingopinda zvidziva zvese zvisina mutemo mazvona saka ndo maitiro atinoita isusu ekuti tinongoita dziva redu nyika yese nevari kunze kwenyika vese vanaya kuzopinda dziva iroro muna April nepakatiwo pemazuva pavanogona zvokungodi kungouyawo vachipinda imo kana ane zviri kumunetsa kana kuti anzi nemweya mutsvene nomuprofiti unofanira kunopinda kudziva ndokuti dambudziko rako ripere
saka hatipinde madziva esesi. Ko tinoona nhasi uno vanhu vakawanda vari kunetswa nemweya wezvikwambo mumadzinza umo vanhu havasi kugona kugara nenhau dzezvikwambo. Imimi sezvonzo munodzibatsirawo sei? Zvazvinoita ndezvokuti Jesu anoti kutenda kwako ndiko kunokuponesa, kuti mweya mutsvene ugone kukubatsira iwewe unofanira kuita renounce kana kuti kuuya kuzofumura zvinhu zvako kuti ini ndakatora izvi nezvi nezvizvi, kana zvakatouraya vanhu ndakauraya nhingi nanhingi nanhingi, ndinoitira vanhu utsinye hwakadai, asi nhasi ndazvipira kuti ndazviisa kwamuri kuti mundibatsire. Kana munhu adaro anobatsirika, kwete zvokuti munhu ari kuvanza zvinhu zvake. Mwari haaite zvokupamba kutorera munhu zvinhu zvake zvaasingadi. Nekuti pandanga ndichidaunzwisisa inini ndepekuti kumhuri kwedu kuwanikwa munhu akaromba ari kushandisa mishonga yake pandiri inini. Inini ndiri kunetswa, handisi ndofanirwa kureurura pana ari kutoshandisa mishonga iyoyo pandiri. Ndoita seiwo kuti chipo munhu akadaro anouya tinomubatsira, akangoti ndibatsirewo dambudziko randinaro iri, anobatsirwa. Hatibhadharisi isu kubatsira kwatinoita, chino kubhadharwa kwedu kupora kwemunhu iyeyo achizoita akatozotendeuka kuita mudzidzi, tinotofara. Otherwise isu toda kuti vanhu vagare vasinganetswi nemweya yakaipa, vasinganetswi nezvikwambo, nokuti chikwambo chinhu chinotonotorwa nemunhu, saka anofanira kusarenda zvinhu zvake kana asisade iye. Asi ari kunetswawo zvake asina chaanoziva, ndo vazhinji vamuri kuona vari kunamata munomu, vanhu vanenge vanga vachinetswa nezvinhu zvakadaro, kana kuti vachida kuurayiwa nguva yavo isati yakwana. Ko tikatarisa nhau yekuti vakomana kana kuti vasikana vesangano renyu, ndezvipi zvamunovakurudzira? Toti inini mukomana ndoda kuroora, munonikurudzira kuroora vesangano renyu here kana kuti vari kunze? Isusu pamutemo wedu wekuda kuchengetedza chinamato neunhu hwedu nekugara kwakanaka, mudzidzi tumudzidzi hatina mwana musikana anoroorwa kunze kwesangano. Hatikurudzire zvekuti vakomana varoore kunze kwesangano, asi zvazvo mukomana totarisira kuti akaroora munhu akaya musangano anomutendeutsa, sokuti zvakadaro macho zvinoita kuti dzimba dzedu dzigare zvakanaka. Saka isu tinokurudzira kuti munhu ngaaroore mudzidzi, nokuti unotora munhu ano chikwambo chake, unotora munhu ano njuzu dzake, unotora munhu ano mashave ake ane zvinhu izvozvo, asina kumbobva akazvisarenda, unopinda matambudziko. Saka tinokurudzira vakomana nevasikana kuti varoore mutsika dzedu dzatakapiwa nemweya mutsvene. Mombe 8, gurosari rokuzvuva nembudzi 2 zvinofanira kunobhadharwa 1 day ndokunzi wapedza kuroora. Ende pamombe idzodzo dziri 8, amai vanofanira kuti vatore mombe 2, baba vobva vazotora the rest, nokuti dzese dzinogara pamusha ipapo, kana dzaamai nababa dzinongogara kuti pamusha ipapo. Ko vana vesangano vasikana vanenge amitiswa munoita sei? Amitiswa nomunhu akaita sei? Amitiswa nemunhu wesangano. Kana watomitisa ukaita upombwe nemunhu wemusangano unotomuroora. Kana wamitiswa musangano akumitisa iyeyo ari mudzidzi wedu anofanira kutokuroora ndokuti tinamate naye, akasadaro tinomudzinga musangano. Saka ukango tora mwana wemusangano ukangotamba naye zvisirizvo, nyaya yacho ukangosvika kwatiri takutoti munhu muroore kwese, whether uri kuSouth Africa, whether uri kupi, even when you are in England, ukangoita zvokutamba chete mutambiro wewe wotomutora munhu yese mukadzi wako. Pane nhau indofunga kuti yachabata yekupedzesera, mataura nezvekuprofitwa kwekudzi nyika ino, kuprofitwa kwa former president, the late president. Veruzhinji vasina kunzwa nezvechiprofita ichi, vangadi kunzwa kuti chii chakaprofitwa. Chakatsarangurirwa ndechokuti munhu aizotonga nyika ineyi kunzi yanyika yedu vanhu vatema chaizvo chaizvo, anenge ane zita rengirosi rokuti Gabriel.
Saka pakamboya muzorewa muna 1998 achinzi muzorewa awina, hazvina takaziva kuti haasiriye. Asi kwazongoti chete 1980 kwazongoti chete munhu anonzi Robert Gabriel Mugabe, noti vakuru vechechi vanga vakanyoreswa kuti munhu ane zita rengirozi ndiye achaita president wekutanga munyika muno. Iyoyo vanhu vakawanda kana even mumapolitical arena zvakatsanangurwa izvozvo. Saka inini kana ndichida kuita president, imimi munonditambira here kana kuti munozonditambira ndaa president? Kana muda kuita president, kana uchida kuita president, ipo pane mumwe president akarongerwa kuti akadiwa kare naMwari, hatikutambire. Aiwa, tikutarisa saipapapa mukore unouya Zimbabwe inenge yakuenda kuma-elections makore nokuya pamberi. Toenda kupinda ma-elections. Hapana atasarudzwa ka. Inini munonditambira here? Hapana atasarudzwa nevanhu, asi naMwari aripo iyeyu ndiye akasarudzwa naMwari chai. Kuzvida kana kusazvida, anenge asarudzwa naMwari ndozvazvakaenda. Ndosaka maiona kuti Mugabe aienda kuvarunguku semunhu akanga anzi ane zita rengirozi kuti mweya mutsvene waitomushanyira, saka aituka varungu pavanodira. Hapana zvavaimuita futi. Asi vangani kumapresident vari kuurayiwa sekutamba so. Mugabe ndiye akavatukirira zvokupedzisira, but hapana zvavakamuita because akanga achizviita aine mweya mutsvene. Muri Zimbabwe tinoziva kuti tinogona kutaura kusvika kwaedza. Kana muchinge muine mibvunzo kwavari, onguti vakasununguka kuti tizenge tichitaura navo zvakare mune chimwe chirongwa chanhasi. Aiwa, ndinovimba madzidza zvakawanda. Mashoko enyu kugumisira kumuri Zimbabwe. Tinongokurudzira kuti maZimbabwe, vanhu vatema, ngatibatanei, todanana isusu, toitawo zvinhu zvedu. Izvi zvinhu zvokungoda kuti varungu vanotitira zvinhu zvese, vanotitira zvinhu zvinouraya. Iye zvinezvi tarisai kuti kusabatana kwedu ndokwatipa urombo. Tinoona kubatana, tinobatana chete kana taakunopfumisa varungu. Zvitoro zvikuru zvevarungu zvese izvi munhu unotsikirira naso kunoisa mari. Pakaita chitoro chamutendesanwa apa, kunouya kunotengwa change chete, vanhu vanenge vatopinda 1 but zvemhandu munenge makatsikirirana muchitutira mari ikoko. Mangwana vanobva vaita politics, votora mari dzobva vaenda nadzo. Tinopfuma sei? Nehanda akafa achizviramba. Midzimu yedu inenge ndiani wariyambutsa dindingwe. Mweya mutsvene wakati kuti tiite zvinhu zvedu. Saka isu tinofanira kuita zvinhu zvedu sevanhu vatema, nokuti mhandu tinadzo kudhara. Varungu havatide, vakaonesa nhamo vabereki vedu, nanhasi vari kutionesa nhamo nyika dzese vari kutora mari manje pachena everyday. Saka ngatiite zvinhu zvedu. Nawo iri kutaurika mainzwa muri Zimbabwe. Ndoziva vazhinji venyu
vachange vatone mibvunzo. Regai tizosangana zvakare mune chimwe chirongwa tichitaura navo vagotinyatsotitsanangurira pamusoro pechitendero chavo. Mainzwa nyaya njuzu inogara ichitaurika, vamwe vanoti mweya wakanaka, vamwe vanoti mweya wetsvina. Ndo zvamuri kunzwa zvekutaurika zvakare zuva ranhasi. Ticharamba tichifamba nevedzisvondo dzakasiyana siyana vachititaurira zvavanoziva, zvavanofunga pamusoro penjuzu uyezve pamusoro pechitendero chavo. Machinzwa manzwa zvavanotendera vane mibvunzo aiwa munotumira. Tichadzoka chete tigokwanisa kunge tichitaura navo vachipindura mibvunzo yenyu. Chera ndakuti chera. Muli yeZimbabwe ngiyathemba lapha elikhona ukuthi liyazizwela lapha ukade ekhuluma uhead wakho napho ukuthi kuhamba njani isikolo saqala njani. Ngiyakwazi ukuthi abantu abaningi banjani babe sithi amanye amasonto amapastora wafundisa, amapastora wayenza lokhu, but namhlanje lizibonele nje ukuthi hayi isikolo sihle kakhulu sidlula lezinye izikole engasoze ngiziqambe ngamabizo, kodwa okukhona ukuthi hayi siyabona ukuthi bayenza into enhle. Ngiyathemba lani amasonto atshiyeneyo, inkolo ezitshiyeneyo lizazama ukuthi lithathe example yona leyi liyisebenzise lapha ufike endaweni ehluphayo, endaweni abantu abazama ukuthi bezwisise but ukhanya ngani inzwisiso yangikhona izaba nzima. Liyeza ukuthi lapha bona esipostorini bathi hayi imama njuzwa somoya moya kaSathane. Liyazwile ukuthi waye benga lapha nxa be-enroll abantwana besikolo abafuni imakhiwa ngoba bathi ngabantu abakabani, ngabantu abakaSathane. So muli yeZimbabwe ngiyakwazi ukuthi lapha kuma-comments lizathuphela ukuthi lisitshele ukuthi lina kuhamba njani, likuzwe njani, imibuzo ekhona, yikho konke nje lingakuzwisisanga. Naichera ndaona kuchena kwamakaita uko makambogara muchipinda postori rekati mangoda kupfekera kamera. Handiri mupostori. Vazvinzwa muri eZimbabwe ivo Chera ndo vanoziva nechemwoyo mavo kuti vari kutaura chokwadi kana kuti kwete. Chera ndofunga muri kuona nauye pano mainzwa chatingade kuzivisa vanhu ndechekuti mushure mekunge vaWimbo vafa vanova ndivo vanga vamukuru vesangano vakavigwa mumba, ndoyo mumba mavari zvokutoti kana usingazoti vigwa unotongoona semba. Muli yeZimbabwe ngiyathemba nxa likhangile indlu le libonayo khonapha lithuna likaWimbo, yena lo waqalisa ngesonto lele elasala lakhula laba likhulu lakwanisa ukuthi libe lesikolo. So elikubonayo khathesi yilingcwaba likaWimbo umkhulu wechechi. Ini ndofunga kana Chera ndikafa ndingangozvidowe zvokuvakirwa imba izvi. Zvinoitirwa vanoira movha. Amba zvinzwa kavaira shumba mese muriko zvoda kutangwa izvi zvinhu zvakanaka chose unogara guva rako riri mushade forever. Nekuti hatisi tese katingaende kuhirozeka. Manga muchizviziva here muri yeZimbabwe kuti vechidiki vamuri kuona vese ava pano pa chikoro chino vanototanga kubva kumaform 1 kusvika A level vakutoprofita. Sevamuri kuona timu rese riri pano iri maprofita ega ega. Muli yeZimbabwe ngiyathemba labe libabonayo ngabakhangela njengemizimba yabo lithi hayi ngabantwana abancane lithi njengoba basesikolweni hayi bayabona labe libakhangele ngabantu abaprofitayo sibili abangena emoyeni bekutshele konke indaba zakho ukuthi uhamba njani empilweni yakho. Amen madzimai. Pari zvino tingati kubva pakashayika vaWimbo mukuru wechechi pari zvino akavakirwa imba yamuri kuona iyi ndiyo yemukuru wesvondo ega. Kana uri mukuru wesvondo unofanira kunge uine chiremeraka. Muli yeZimbabwe khathesi elikubonayo yindlu yomuntu owasalayo ebambile ngumkhulu wangikhona engumkhulu wani wesonto elilesikolo. So elikubonayo khathesi yindlu yakhe abamyakhelayo kwathi hayi njengoba kungumkhulu uzahlala kiyo. Ini ndinoona tingati vakuru vedzisvondo vakawanda vari kuzviwakirawo dzimba dzakanaka. So muli yeZimbabwe ngiyathemba ukuthi lani elikubonayo haikona kudawo ndikanganisa Kachera. Tinavo katoda kutaura tine ZCC Mbungo ndakaona kune imba yakanaka. Tina vamakandiwa zvakare takaona imba yakanaka. Tina ni zvakare mumu
vamwe vacho hatizive asi tinoziva kuti tikaenda kudzimba dzavo na dzakanaka. Prophet Java. Okay, munhu waMwari Java. Ane zvakare imba yakaita sei yakanaka. Naizvozvo ndosaka muri kuonawo imwe imba iri panapa aiwa inonwisa mvura. Saka Andrew chaita mukuru wechechi wakaimba yakanaka. Ini ndoda kuita mukuru wemasvikiro. Okay. Totombotangawo rimwe diviri. But kuna imwe nyanga inemba inotyisa so. Sekurubanda. Nemanzimba. So mune Zimbabwe ngiyathemba ukuthi ezikhathini lezi kunabantu abaningi kakhulu, abantu abakhulu bamachechi balezindlu ezinhle kakhulu. Sikhuluma ngabantu abanjengabo Makandiwa, sikhulume ngabantu abanjengabo Prophet Passion Java, sikhulume ngabantu kule ZCC. Izindlu zabo zinhle kakhulu la khonapha liyabona nje emapostori. Ngiyakwazi ukuthi abanye ade bengacabangeli ukuthi hayi emapostori labo bayakwanisa ukuthi beyakhe indlu ezimangalisayo. Sibuye futhi ngapha esintwini hayi indlu kaSekurubanda inhle kakhulu. Don't worry chera, ndanzwa chichemo chenyu ndichaita mukuru wechechi tovakawo zimba rakakura. Remember Drumas Media taking you to another level. Muri Zimbabwe tasvika pakaperera chirongwa chedu chezuva ranhasi. Ndinovimba tadzidza zvakawanda apo neapo zvatanga tisingazive taakuzviziva pari zvino. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngifundileyo ukuthi ezikolweni lapha esikamisa khona abantwana fanele sibekwazi ukuthi abantwana bethu bahamba ukuyafunda kuphela kumbe kulokunye abakufundayo kuningi. Mina ngikufundileyo lapha ukuthi abantwana lapha nxa bebuya esikolo bayafunda konke ama subjects wonke afundwa ezikolweni, futhi baphinde futhi befundiswe ukuthi nxa ukuthi bephile kahle ukuthi iminyaka yabo yande phela emhlabeni ke bekufanele phela bebe bengabathandazayo. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.